upon your lives. Mwari vakurwirei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Ropafadzo yaJehovha ibate pamusoro pemhuri dzenyu. Mabasa amunobata ngaaropafadzwe pamunopinda nepamunobuda. Tinotaura nyasha dzaMwari dzikurwirei nekukugonesai muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. I'll also take this opportunity to announce the conference ahead of us from this Friday up to Sunday. So from this Friday up to Sunday, I'll be live on this page in a conference called Randburg. I'm having a conference in South Africa, Randburg. So all those guys very close to Randburg, you can just join me there live. I'll be there in Randburg from 6 up to 9. 6 up to 9 October, I'll be in Randburg. That's Johannesburg. May the good Lord bless you. I'll read the scripture this morning. Juliet Mugabe, God bless you. Fortunate Guatizo, Apama Styles, God bless you. Viola Ndenge, Mainya Munda, Vaidaroki, God bless you. I'd like to read the scripture. Matthew 25. Matthew 25, verse 15. I'll start from 14. Again, it will be like a man going out on a journey, who called his servants and entrusted his property to them. To one he gave 5 talents of money, to another 2 talents, to another 1 talent, each according to his ability. Each according to his ability. Each according to his ability. Kugoverwa kwezvipo, mumwe akapiwa 5, mumwe ndokubva apiwa 2, mumwe ndokubva apiwa 1. 5, 2, and 1. Each according to their ability. So there are times ekuti tinochema, tinorwadziwa when we compare ourselves with others. Starting platform yedu mukurarama yakasiyana. Ma challenges anotiwira muupenyu akasiyana. So pane imwe nguva unongochiti vamwe ndo vari pari nani zvavo zviri right. Vakaitwa favor kudhara, things are flowing better nekuda kwekuti we are 5. When you compare yourself with others, truly there's a difference. Mutsauko pakati pevanhu mukurarama uriko, uye Mwari vakazvitendera kuti zvive saizvozvo. It's like a man traveling out on a journey. Ndokubva apa varanda vake, mumwe ndokubva amupa 5 talents, mumwe ndokubva amupa 2, mumwe ndokubva amupa 1. It's like the kingdom of God. Ndokumira kazvakaita mukurarama muupenyu. Uchizvitarisa without looking through the word of God, it seems as if some are starting on a good platform, on a better platform, and you always cry. Nekuda kwekuti ukazvitarisa une zvishoma, vamwe vane zvizhinji. Iyo inyaya hauna zvaungaite pamusoro pezvayo. Some 5, some 2, others 1. So vane 1 and 2 vakatarisa ane 5 vanoona sekunge pakaitwa zviri unfair. But munoziva here kuti difference yatiinayo kusiyana kwezviripo izvi inyaya yekuti Mwari une chikonzero. The secret behind it. So as they were given each according to his ability. Each according to his ability. So zvavakapiwa, I'll demonstrate using my zviripa. Just like fruits, okay. They're going to let them different colors. Okay. This one. This is an orange. EP. This is peaches. So difference there kuti uyu wakapiwa 5, uyu 2, uyu 1. But the Bible ndobva rati each according to his ability. Uchaona kuti ability iri mu peaches, ability iri mu orange, ability iri mu pear ineka difference. Zvichida lese ngati compare se test. Ugatesta uchizvidya zvine munakiro wakasiyana asi zvese zvinonaka, but zvine munakiro wakasiyana.
rimwe rine kakuvavira, rimwe riri too sweet, rimwe ringori paaverage. Nyaya iripo mukurarama haisi yekuti ninge ane zvakawanda kudarika inini, so handina kwandinoenda, handina chandinogona kuita. Some wakastarta on a better platform. I always compare life nevanhu vari kumhanya muground, a long distance marathon. Havamiswe vakaenzana, vanomiswa vakasiyana, nekuda kwekuti pavachamhanya vachitotenderera ground, kumberi uko kune munhu ane advantage vakamiswa vakaenzana. But vakamiswa mumwe ari pamberi, it becomes fair nekuda kweshape yeground pavachanoda kutenderera. So life is a long journey. Hatitange pa same platform as we have the same God who grants us grace to make things work. So kana shokorati, they were given each according to his ability. Dambudziko redu nderekutadza kudiscover the inner ability given to us by God. Dambudziko redu nderekusaziva the inner ability that was already given to us by God before birth. So zvinonzi kuna Jeremiah, ndakakuziva usati wava mudumbu ramai vako, ndikakuita muprofita. Zvawakaitwa naMwari, zvausingazive, ndo secret inokupa kukunda pane zvinokurwisa zvawaakusangana nazvo zvaunoziva. So which means the inner ability is a secret yakadesignwa naMwari inside man, inotoda through relationship, prophecy, revelation, deeper understanding yekuzoti zvakamboiswa mandiri zvinonzi inner ability naMwari zvi. Ukadiscover ichocho chinokubatsira kushanda nezvauinazvo outside kuti uve nesuccess muupenyu hwako. The inner ability ndo yaunobatanidza the outside ability. Let me put it this way. Vamwe vakapiwa 5, mumwe 2, mumwe 1, each according to his ability. So inonzi inner ability is secret. Chinhu chakadepositwa naMwari in you. Chinotora your relationship, prayer life, prophecy, revelation to discover, so that kana wachiziva ndo the starting platform yekugona kudila nema situations ari kuya against you, nokuti unoshanda nezviri kunze uye nezviri mukati kuti udile ne challenge iri kuya against you. I'll give you an example. The inner ability yakapiwa tsuro, the inner ability yakapiwa tsuro musango ndeyekuti katsuro kadiki kane speed kanogona kunzvenga. So iko kunzvenga bedzi ndo kunoita kuti kagone kurarama musango rine mapere, rine shumba, rine makava, nokuti pakanodzingirirwa kanogona kunopinda mumwena usingakwane zvese izvo zviri kukadzingirira. Kana kuti kana pasina mwena kane ability yekungonzvenga kusvika kabudirira kararama. So kakasaziva the God given ability, kanotarisa shumba, kotarisa beri, kotarisa gava, kuti asi Mwari makandiunza here musango rino kuti ningova chinhu chichangodyiwa chikafu chedzimwe mhuka. Why? Nokuti kakuzvikompea nebere neshumba kanoona sekunga akararami. In life unenge katsuroso kakaiswa musango rine shumba, rine mapere, rine makava. Instead of complaining, learn to discover the inner ability that was already given to you. Munoziva here kuti kune zvinhu zvisingadzidzirwe but zvakadepositwa already in you, zvaunofanirwa kuti iwo kana wazviziva ushande nazvo. For example, hove mumvura, kurarama kwayo mumvura, kuswima, kurarama kwayo mumvura, kai lifestyle kari already designed by God. Hakuna hove inoti kana yabereka mwana unoenda kuma lessons. Hakuna mwana wefish anotichwa swimming. Is the nature, is the lifestyle yefish.
So the inner ability now, haugone kungoiziva. It's a secret. Zviri pachena, Mwari vakapa vanakomana vevanhu kuti vazive. Asi zvakavanzika ndezvaJehovha. Zviri pachena, Mwari vakapa vanakomana vevanhu kuti vazive. Asi zvakavanzika ndezvaJehovha. Which means your relationship with God will make you discover the inner ability deposited in you by God. I'll read Deuteronomy 29, verse 29. The secret things belong to the Lord our God, but the things revealed belong to us and our children, that we may follow all the ways of the law. Those scripture I note, zvakavanzika ndezvaJehovha. Zviri pachena vakapa vanakomana vevanhu kuti vazive. So pane zviri pachena zvaunofanirwa kushanda nazvo nezvakavanzika, something deposited in you by God. They were given each according to his ability. So inonzi his ability now, iyoyo ndo ine nyaya kudarika zvawapiwa, zvawagamuchidzwa, mhuri yawaberekerwa, nyika yawakurira, machallenges aunosangana nawo. Ese iwayo haugone kuasorova nekudhila nazvo from outside. You begin by discovering what is already inside you. Ichocho ndo chaunoshanda nacho chinonzi the God-given ability. So ichocho chakavanzika, it belongs unto the Lord. Zviri pachena ndo zvatinoziva tese zvatinoona. But when you face challenge and things begin to happen the other way in your life, I will deal in a situation nekuda kwe knowledge outside, nekuda kwe ability outside. You must firstly discover what is called the inner ability, each according to his or her ability. Kuziva zviri mauri. Kuziva chakadepositwa naMwari mauri. Kuziva the gift in you. I'll give you a scripture. Kuti tigone kubatsirika panapa. Nokuti munhu akasaziva the inner ability, anogona kuchemedzwa nechallenge yaari already gifted, wired by God to overcome. I'll read the book of Chronicles. Muone kuti murume unonzi Saul akatadza kuuraya Goliath. Yet he had the ability to do so. He was wired. He was given the ability by God. Gifted as a Benjamite. Asi haana kubudirira. Haana kuuraya Goliath. Chikonzero chiri chekuti haana kunge adiscover, kunge aziva zvakaiswa naMwari maari. Okay. The tribe of Benjamin ndo rwakava rudzi rwaSaul. 1 Chronicles chapter 12 verse 2. 1 Chronicles chapter 12 verse 2. Inot. They were armed with bows, and they were able to shoot arrows or to sling stones, right-handed or left-handed. They were the kinsmen of Saul, from the tribe of Benjamin. Rudzi rwekwa Benjamin ndirwo rudzi rwakanga rwakapiwa the inner ability, the gift, the grace of God, yekugona kukanda matombo either ne right hand or ne left hand. They were fighters, designed and wired by God, gifted the inner ability to throw stones, either right or left hand. They were gifted. But Saul the Benjamite, where rudzi rwekwa Benjamin vane zvipo izvozvo, haana kuuraya Goliath. Akauraya Goliath ndi David.
But Goliath anga akafesana na Saul neonde kwa Israel. David was just a man, a boy, who came into the camp atumwa na baba wake Jesse kuzounza chingwa uye nekudzoka report to the father. He was not a trained soldier. So chiri kukundikanwa pana Saul akusi kuti Goliath was too powerful for Saul. He lacked the knowledge of discovering the inner ability. Pastor Shepherd Abrams, how are you? Say, God bless you. I hope to see you in Johannesburg. God bless you. Evangelist T, God bless you. So no doubt to one panapa. Kuti chimwe chawakatarisana nacho. Chaunotidai vanhu vandibatsira kukunda chinichi. You are already wired to overcome that. Only if you know the inner ability that God has deposited inside you. You are too powerful. You are anointed. You are blessed. You are an overcomer. But the challenge is the hidden ability in you. Hausatiwaita discover. So as a Benjamite, he was gifted to throw stones with either right or left. Goliath akafa sei akatemwa nedombo na David. Sei David asarudza kushanda nedombo nesling. David chaangogona kuita atsvaga kuti sei Mwari vakatendera Saul to face Goliath, which means Saul is wired and gifted to kill Goliath, but he lacks revelation, understanding of the inner ability to be an overcomer. You are an overcomer. You can make it in life. Grace and favor is upon your life. Don't look down upon yourself. Don't complain, but just pray. Seek revelation. Pray for the inner ability that yakadipositwa na Mwari Maori to come out, so you can see and know. Namo ina Saul, namo yakava na Saul, the Benjamite, the first king of Israel. Ndo namo yatinayo vazhinji vedu. Tine zvinhu zvatinoda kubatsirwa. Mwari zvaakatoziva kuti we face this challenge. Ndokubva vadeposita an inner ability. So dambudziko nderekuti unenge uchiona two outside. Unenge uchiona uine one talent outside. Or compare nevamwe vane 5. Woona sekunge they are the better guys to do it. Yet you are gifted, talented, wired to make it in life. Only if you can discover the inner ability, the gift, the grace that God has deposited in you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadze, Mwari vakuchengete, Mwari vakugonese. Favor idururwe muupenyu wenyu. May the godly given ability yakaiswa na Mwari Mauri mugone kuidiscover, tigone kuiziva muzita ra Jesu Kristu wa Nazareta. Amen and amen. Let me speak a blessing over your life, guys. Father, I pray, I release favor, grace, blessing, protection muupenyu vana venyu. Ndikunamata mangwanani anu nyasha ngadzidururwe. Let them discover what you have already deposited in them. Mwari vana venyu ngavagone kuona nyasha, ngavagone kuona zvipo, ngavagone kuona favor, the grace you have deposited in them. No matter Goliath wanetsa zvakadi, we are wired to overcome. The blessing of the Lord is upon our lives. Baba ndiri kunamata mhuri dzevana venyu dzichengetwe muzvikoro, discipline, success and favor upon their children. Mabasa avanobata Mwari ngaakomborerwe. Nyasha dzenyu ngadzidururwe. Ndinotaura kuropafadzwa nekugoneswa Mwari. Ndanamata muupenyu vana venyu. Blessing Mungwari, God bless you. Crispin Shoko, God bless you. Newman Henley, Tinashe Nyasha Nyaka Zimbu Ovi. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Cynthia Kamanga, God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Nyasha Gadwanzi, Rosima Fuki, Zekoleta Nyampinga, Baba na Mai Maduro, Baba na Mai Mvuri. God bless you. God bless you. God bless you. Mwari wako itire nyasha, Mwari wako ropafadze Ilish, Ome Miss Holloway. May the good Lord bless you. Tinashe Nyasha, Juliet Mugabe, Kushinga Dutiro. God bless you. Sharon Nguwe. May the favor of the Lord be upon your life. Daniel Mutoshori. God bless you. Nyasha Zwanzwe, Mwari wako chengete, Crichton Chise.
Masenga, Disderia Chawira, Betima, we God bless you, God bless you. Fernando, obrigado, my Nyamunda, God bless you. Mariwa Kitrenya, Chamazangu, Mariwa Kropafaze, Sandra Rubue, God bless you. Dennis Afik, may the good Lord bless you. Bless more Gombeza Tinashe Chingwena, Nyashangadzo Anzwe, Maringaba Chengete, Mariwa Kugonese, Muzita Ra Jesu Christo Nazareta. Amen and amen. Baba Hotspot Mafua, may the good Lord bless you. Right, another announcement, guys. So the first announcement, equity, this Friday, Saturday and Sunday, I'll be preaching in Randburg, South Africa. You can join me live on this platform. Very close, you can just come. So we worship God together in Randburg. Number 2, pane buku riripo, title rakanzi, this error must be corrected. Buku iri takarinyora after some series emharidzo dzandinoparidza on this platform, like the spirit of Abishag, akawanda matitles ndofunga munoaziva, vazhinji munoiziva se inonzi kudziisa mambo, the spirit of Abishag. So takatora about 4 sermons tikanyora a book yekuti this error must be corrected. This book really available for the meantime in South Africa. Book written by Evangelist T Muparinga Nhamo, this error must be corrected. Rino wanikwa South Africa. You contact, let me say, Pastor Mfundisi Brian Mafua vari kuDurban. I'll put his number as well. Panema sermons that to post like now my clips are aripo tinema details a book iro. This error must be corrected. This book repeater iro 300 rands. Zimbabwean side, maybe it's about $15. So another book iroro, you contact Pastor Brian Mafua vari kuDurban. I'll put his number as well. This error must be corrected. Have your own copy. Kana wakapotsana nemasemoni iwayo takaisa in writing. This error must be corrected. The spirit of Abishag kudziisa mambo. The error must be corrected. So mwari vakitire nyasha, mwari vakuropafadzei, mwari vakugonesei. So pandiri kuuya kuRandburg, ndofunga mabhuku iwayo vachaposta kuRandburg as well. Vari kuuya kuservice tinenge tine mabhuku written by Evangelist T Muparinga and Baba Brian Mafua, mwari vachiitira zvakanaka. God bless you, God bless you, God bless you. Nyasha dziwanzwe, mwari vakuchengete. Edith Jambaya, kwakadiko ikoko, mwari vakuitire nyasha, mwari vakuropafadze kunyika yeOman. That's the Middle East. Oman kwakadiko, mwari vakuitire nyasha, mwari vakuchengete, mwari vakugonesei, mwari vakurirei. God bless you people. Favor upon your life. So join me tomorrow on this platform, same time. Bye-bye.